Master KG voperekedza muchato vana DJ Towers vakati vava vari busy kusukana nebhutsu mumarokesheni. Guys, welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Kojava naWaneta Moss vanga vatodanana nguva zvekuti Master KG was part of the groomsmen avariko. Unotoona kuti pane zviri kutaimirwa zvinhu zvaJava hapana anozvinzwisisa. Vanhu vari kuuya vachifarira muchato waJava. Congratulations, but vazhinji vari kungobvunzwa kuti ko sei pasina any other Zimbabwean artist akauya uku. Vana Wikineri alright vangouyawo vakangodaro nematumbu avo mumasutu or any other men, vana Rocky patata zvichienda zvakadaro. Why kuzochuza Master KG? Ndopaunotoona kuti ushamwari hunenge made in China haugare, chokwadi haugare. Vese vatinoziva vana baba Harare dei vakangosvikawo nejiti, but aiwa Waneta Moss ndiye aiveko.